Ndakaipuwa nomuprofiti wedu guru wedu kuti iende kumuteuro kusangano riri kusonzo. Pachiprofita chamwari vachiudzwa mai vakutora vakatobvuma zvose apa zvakadai pane neaudio iripo. Profita akayapamba akaita muteuro wekuti titsvage mari yemugodi. Saka umidzi ndo zvavakashandisa ndokubva vati chiveza mubvise matito moisungira moichengete zvakanaka kana touya tikusvikozokorera kuvesa moto nekuti muteuro wanga yanga iri muteuro wepagomba aida kuitwa muteuro wekutange kuchezi ndomunatubheti twacho twakazoya munatubheti twakakatokumba kwake uyaitana mweyaga yoti kuturowa tubheti tuyi akakutura Hashak TV nyaya sezvadziri. Saka ndikasara mukuru inzwaka anenge asara mwana mukuru mumusha anonzi baba mumusha umu ndiani? Ana baba wangu hapo bana, saka nditatomira sababu. Saka ndiwe Ndinu. Unonzani? Alfred. Munhu wange pane zvinhu zviviri mambotaura zvimufi kana kuti ndamai venyu vaipoterwa nemudzimu. Amen. Machira mdziya yacho kana kuti machira hamuna kuendesa kumusha kwavo. Apo nekuti vakanga vakuna matavese na mai vavo, saka machira kuti tione kuparadzwa kwakaitwa hatina kwaona. Saka pane zvemufi. Pane zvemufi. Right, ko pamukaenda kumuprofita tiunza kuti hanzvadzi yenyu mumwe akatakura tsvimbo ndidzodzo here dzemufi kana kuti aiwa dzemufi idzi ndedzokwakaita idzo ndakadzipiwa namutumwa kuchechi kwangu kwandinoona mari. Saka dzamuri kuda apa kuti dzipatsanurwe ndedzipi? Idzi hatichazvinzwisa kuti ndidzo here kana ndokuparara kuita vanhu. Tinoda kuti tijerisirane kubvunzwa kuti paita mipanda mingani? Miviri. Pamipanda miviri apa tsvimbo dzamuri kuda kuti dzitaurwe nezvadzo ndedzipi? Idzi dzakasiyiwa kumuprofita idzi. Dzakasiyiwa kumuprofita ndedzakasangana kaidzi? Dzakasangana here kana kuti hadzina kusangana? Ndedzemunhu mupenyu? Ndedzemunhu mupenyu. Oh, kwedzi dzemunhu akafa? Dzemunhu akafa inyaya yemudare rebiti chafamba tega naro dare racho. Saka muridzi ndo tsvimbo dzacho ndo zvinhu zvacho here izvi ndo achimbomati dzakasara kumuprofita idzi zvaoya ndidzozidzi ndedzani apa taurai tinzwe pamusoro petsvimbo idzi. Tsvimbo idzi ndedzangu rega ndidzoke kumashure kwatakanzi nemuprofita kwatakaenda ikoko kwakataurwa nawo emachira muprofita uya anoti vanhu vamini navo kuti vagutare pacheni bozi unotendera here kuti vaende kumba kunotsvaga machira semataurira vanga vachiita nekuti ndanga ndapindura kuti machira amai vachifa machira amai vazofa machira avo vanga vazoendesa kumvura kuseri kunge vati mhodzi nemutumwa izvazvipiswe sangano kedu uku hazvipiswe zvemachira saka indisipo ndiri kuchegutu pakauya muprofiti gumba ndokubva vatotumira shoko kuti kune muenzi avo yarikutaura dare rii vakaudza kuti vamwe vakuru kwavaramba varipo nemunin'ina wavo vachiri vapera saka machira aenda azodzokawo handinowo kumboitawo hanyaya yekuti ndibvunze zvaamai asi ivo vakanga vatoudza hanzvadzi kuti vaenda kumusha kwavo sezvavakanga vaudzwa naamicho right vasikana vatiri ikokoko vakabva vanzi zvokoko munotendera here kuti muende kunosecha machira saka tabva kumuprofiti vakazoya vakasecha machira aya nekuti muprofiti akati dzira rikarova riri mushambeni rinooneka pamweya chokwadi saka imimi endai kutenge machira muzozosa idare ririse zvataura vanzva tapanzwa machira takazobvawo nekubva vanhu avo ndavapa mukana sezvandakumbirwa nekubva vasecha machira ayo mumba vakanzi endai munotsvaga machira nekubva ndavatendera vakatowaridza tende panze vakasecha machira nekubva machira ivo vaashaya ndobva vadzosera zvinhu mumba ndokubva vazotora chimwe chibhedi shopping bag changa chine chimbo idzodzi dziri kutaurwa ndoza vakadurura dziri nhatu nemwe tsvimbo iripo yakanzi nemumwe ai tsvimbo iyi haina kumira zvakanaka vachitaura rega ndikatava zviri kwamuri ndobva vati takuitakura ubvaenda naye kumba kwavo. Alright, timbomira ipapo mati machira kana kuti tsvimbo dzeamai venyu vakasecha hapana chavakawana chaamai venyu zvakawanikwa izvi ndezvenyu ndo zvakazoiswa kumuprofita zvakasvikonzi hazvina kumira zvakanaka.
imimi makazviwana sei zvinhu tsvimbo idzi? Rega ndingokupindura ipakataura kusha vasecha handiti vakatoka tsvimbo idzi vachibuda vakataura ndobva vanyasi vaitakura vavaenda nayo pakati peusiku mumwe mukomana mwana wamudzadzi yangu anobatwa nemweya achitaura akabva kumba uko akauya kumba kwavo saka endawo semanheru ndobva atotaura kuti tsvimbo iyi haina kunaka kumba kwangu kwandakurara ndarova zvibhedhibhedhi ndatozorega ndiburuke kuzasi zvibhedhibhedhi zvakawanda zvinotozara mugoro saka zvakazonzi vanhu vavasunungurwe isi ndobvataramba takagara vadzoka itongona hanzadzi vangu takazoona zvibhedhibhedhi zviri zviri mupepa rakadai hapana chatikapindura saka dare rainzi mangwana tikuenda kunopendera dare saikoko kutazoenda saina mangwana vakatakura tsvimbo iyi asi ndakanga ndavaudza kuti tsvimbo iyi inemuprofita anototsanangura nezvayo imwe tsvimbo ndakaipiwa namunhu imwe tsvimbo iyi ine kwairi kuenda kumuteuro handinazokunda kuenda kunoitwa mutero kumunhu wacho tsvimbo natukuo saka ndaenda ndatakura sekutaura kwavabita hanzadzi vangu ndakasvikodzisawo pakadaro muprofita akataura kuti ndochikwambo ichi ichi chinonzi chikwambo tsvimbo hadzina kunaka saka muprofita akazonditi kupenya kwetsvimbo iyi inozorwa mafuta tikati tsvimbo hadzizorwa mafuta akabva aita nharo akati musarame zvinozora mafuta tsvimbo nokuti makachekerwa nyora dzokuroya namai venyu makabikirwa poriji ndikati handirame ndakabikirwa poriji nokuti ndakura nawo ndobva ndadzokera kumba ndikati mafuta handinawo ndekuzora zvanzendo atore kuzora saka takudzoka kwakaita dutu hombe rakasumuka sondiro ini ndakudzoka ndakatoona vanhu vamurori ndobva mwana wanamdzadzi yangu andiperekedza pamuprofita pai kubva ndaenda ndakavata pabheki yemabhanana ndine ndamuziro reshuga ndakaita nzara zvanzondigira zvimwe zvimwe here ndikati aiwa mabhanana munyakanzara saka bhodhoro iya akatema mafuta vasati ndikembanana ndauya nayo saka mafuta ayaya vaaramba ndakamuzokera nepabheki yangu yemabhanana ndikurumidza kuita nzara ndobva tadzoka kunokwira murori kusura uno ndobva tafamba kuzokera kumba vukazonaya mvura handina kutiza tsvimbo idzi ndakataura kuti hadzipiswe nekuti vakandipa tine vakuru varipo kusangana ndobva ndakamirira chete handina kutiza alright pari kumvika saka tsvimbo idzi nini muri kutarisira kuti dzidzokere kune vakakupai mwiri pamwe chete nehanzvadzi nehama dzenyu kuti dzinyatsoburiswa uroyi hwadzo ndaivataurira kuti ivo zvijeke kwavarika handiti dzabatwa nomuprofita saka vakandipa alright tazvinzwa ndakapa ndivo vachauta vanowanika kuti vakare varidzi vakakupai tsvimbo idzi vanoziva nezvavo ndo vakakupai. Alright. Ko ikokoko muprofita ndiwe sangano renyu heroyo kwama akati zvikwambo izvi muprofita wendiyo katikaenda kwacho kwakari kwamukaenda ari munhu chifambo ari munhu tabva pamuri mimi tsvimbo idzi basa radzine nderei? tsvimbo vanhu ndakapuwa nechinhu zvinoteurira vanhu vanenge vaenda kwaunenge waenda hamuna kupedza ndechiiyoyo tsvimbo iyoyo iyi tsvimbo ndenge ndakazvibata ndichiteurira vanhu nyange ndiri pamasoro uchirapa hosha dzipi uchirapa hosha dzipi kana anorwara kana anorwara njeri mukerisa yako iyi tsvimbo iyi yaienda kumuprofita ine munhu ari kuenda akaprofita nomuprofiti kuti izoenda kumuteuro sangano rechikondo saka inoenda sei inoenda kumuteuro kumuprofiti yakauya ndakaipiwa nomuprofiti wedu mukuru wedu kuti iende kumuteuro kusangano riri kusonzo saka ndangasati ndaenda pandauya kuno ndaimhanyira shoko revamwe saka ndabva nemamutare mutaundi ndakangopfuurira iri mubhegi handina kuenda inoii profita akayapamba akaita muteuro wekuti titsvage mari yemugodi saka humwidzi ndozva vakashandisa ndokubva vati chivezai mubvise matsito
moisungira muchengete zvakanaka kana touya tikusvikozokora kuvesa moto neii nekuti muteuro wanga usina kupera. Yanga iri yei? Muteuro wepagomba paida kuitwa muteuro wetange kuchezi. Nikuchera Gold. Pamaini. Imwe yachitora chitsi. ingani tsvimbo dzacho Inhantu. kuyerodzera zvokuringa Hamuna zvimwe zvasara mberi. Hamuna zvimwe zvasara mberi. Mune chii? Muna tubheti twakabatokumba kwake uyaitana mweyaga yoti kuturowa. Tubheti tui. Akakutura Zvibheti zvinoita basa rei? aivhunzosika mwana iye nokuti machira akauya kuzotsvaka vakashaya ndobva vazotora chimbo ndobva vazobatwa nemweya wekuya nezvibhetizvi achidira Vakazobatwa nemweya. ndezvenyu Akabatwa nemweya. nemweya ndiye akazouya nezvibhetizvi akazvibata wacho ari kupi aivo Ari kubata zvibheti. aiwa abvunza kuti ari kupi Ndapuwa mukana wako. uripo imwe sekuti avo vari kutaura vava vantu unokama navo here ava inhamba 3 kubva kwandiri yanzvadzi yangu anotera mushure mangu chitatu iyi ndokuzouya usho kwava vakagara apa munokama navo ava here vana vari panapa vamukuru ndokuuya ndokuuya pane mumwe asiko ndokuya vakadaiso pane vaviri vasiko zvakanaka muchitadari kumba kwenyu kwamadzoka imimi muchizoya pano kumba kwamambo kuno kwamuri kwamambo kuti mambo azoenzanisa nyaya dzetsvimbo dzatiri kuonako idzi mauya muine chinangwa chekuti tsvimbo idzi dzinoda kuita sei chikadziso kwatiri saka takaita kuti tiziva kuti dzinomboshande idzodzi tsvimbo idzodzi dzisingazivomushandei right mazvinzwa nemwana wenyu watsanangura kuti iyo ndeyekuti kana ndiri pasangano ndinorapisa vanhu iyo ine basa raataura kuti iri kuenda kwairi kuenda kwandakatumwa nemukuru wechete iyo ndeyezvegoridhe handiti mamwe ateerera manzwa achitsanangura saka imimi munozvitambira here kana kuti munozvipikisa umwe mwari kutaura kuti mune zvinhu zvakaiswa umwe hamene zvakaiswa nani muchibhodhoro ichi mazvinzwisisa ndinyatsozvinzwisisa saka imimi munozviti iyi sokutaura ataura uyu mamuda kuti anyatsozvipatsanura munoda pamberi pamambo wapatsanura vanhu vanoti kana vari apa vane zvavanotaurawo kana vautotaura pfungwa iyi vanaiziva iyi ndakazopihwa izvi amai vachiri vapenyu handinombotanga kuita izvi zvinhu izvi zvokunamata amai vasisi kwei imi munoiziva here handiziva ndinombonamata zvivani masoevanamata tese kana vasora tsvimbo dzakaisapome kuti hamuna kubvumirwa kuti mudaidzani hamuna kubvumirwa kuti mudaidzani ndisiri kutaura isisi Ora tinobvunzawo kuti vari kutaura zvekuchera goridhe vaanzvadzi venyama ichokwadi kuti vane mugomba ravo ravari kuchera goridhe havachere goridhe vanochera goridhe vakomana vangu ava vana venyu ndo vari vana vangu ndavanochera goridhe saka ini ndakatotsvaga mumunda mangu asi havisati tachera vasati vachera Inini vana venyu mati vanochera goridhe. vakomana Saka makambo vashandiso tsvimbo kuti pagoridhe ravo kuti variwane. aiwa tina ini ndaitotsvagawo gomba rangu tsvaga Ndiri kuti imimi vana vabva vakatanga kutsvaga goridhe. Tsvimbo yemakanga manayo yemakomborero kuti muwane aiwa goridhe. yakauya manhmanji patoda kutotsvaga handinambovashandisirei Alright. Ko ndanzvanzi vachifamba vari munhu. Ndo tsvimbo idzi vanetsananguro nadzo. pakubuda kwandakaita ivo vakati tsvimbo ndochikwambo handiti mirai vatsanangure vasimuka achifamba vacho saka ini ndakangomira pekuti varidze shumo musapise varidziravo kusangano kwedu vakuru vari Alright, tinoda profita akatsananguro. Ndiyataure nyuwachifamba. pamusoro ichangamire pamusoro ivamuzidara kudzwa kare tofunga mhuri kwamurefu ine nhoroondo huru vakauya pamusha vachitsvagawo kuti kubatsirwa vauya kati imi mune mwana ari mupi ari mumochari asi muri kudhonzerana kuti mwana aite sei avigwe
funga vakanga vari 4 ndakati izoendai semusha kuti ndikubatsirei. Zvechokwadi vakadzokera vanhu vai vai ndokubva vadzoka ndikagovabatsira. Nawe ndikavabatsira chaive chechiratidzo kuti vagoziva kuti Mwari variko, kuti munhu kana achirama panyika ane mwaka nechiina mazuva, pane mwana akaparara changamire. Nazvino wose mhepo inotaura kumupenya aripo. Mhepo yakatanga munhu akabva kuHarare inoti zvakare ikutotaura kuti ndakabewa zvakadai inhau ine kubata kwemachira iwayo. Machira iwayo ndeyekumusha kwana mai ava kunzvimbo yeGuruve, kuti ndiye tsvimbo iri kunzi tsvimbo iyoyo yavapedza. Ngavanzwe tsanangu mumusha nenhau yemachira vanofanira kuti vadzosere, asi munhoroondo yemagariro avo zvakare vanokubata kwavakabata. Pachiprofita chaMwari vachiudzwa mai vaya vakatobvuma zvose apa zvakadai. Pane neaudio iripo changamire fandamirira hangu ipapo zvetsvimbo dziriyapo. Tsvimbo idzohongu ndedzekumasowe adzikabve tsvimbo dzinoziva munhu, asi pane tsvimbo dziri kudiwa ruoko rwavo vakadziisa kupi nemachira vachibvunzwa vati vape nhoroondo pamusha nemagariro tsika nemagariro tsvimbo zvemusha wovaridzi zvinoita kudzidzo razvo ndiyo mhepo iri kuvapedza mumusha mavo. Asi mumusha mavo vane chivharirano chokunongedzana nemweya upi waibata ipapo pana mai vavo ndokuvapedza. Asi dare racho izazikiso kumweya wemufi ukutopotera uchitotaura kuti ndakafa zvakadai. Funga mweya wachene kuze kuenda padiwa pa unototaura. Funga ndingamirira ipapo amai ava kumagumo nauye tsvimbo idzo, asi tsvimbo idzo chakavanya kunoitika ndavaisira hoko kumusha kwavo aipa mukomana iyeyo ndiye akasingabatwa nomweya ndobva arova chiitu shiri izvo ndobva anoburisa zvemupi mumba mavo chizi ndozvipi zvaamaiva. Asi tsvimbo idzo dzina maiva hadzaiva itsvimbo dzemasvikiro. Svikiro raipotera pana mai vavo ndori kuti tsvimbo dzangu ndiri kuziita mumusha menyu ndipei. Asi kusengwa tsvimboko hakuna kuchena, kune kubatwa nemweya nedzinza kuti ana amai ngavachenurane vasunungurane kuzovauzana mai vakabva vanotiza. Asi pavapaipai vakazouya kuti tisvike kumagumo kuchipiro chenyayo havana kuzombowanika changamire. Funga ndomira kuti ipapo kuti mweya womufi unogona kushevedzwa semupuriro wogotaura nokutumwa kwari kunobva pamhepo ipi iyoyo inhau yemachira changamire. Mimi amai venyu vakafa vanga vachisvikirwa nemudzimu vaiva nemweya here kana chii chaitika pana amai venyu? Mudzimu werudzi rupi? Rudzi kwavo kupi? kuGuruve kupi? Vaiyera soko vai kuGiregire vanogara muShamani vakamugwa uchipangura. Saka imimi kufa kwakaita amai venyu zvavaisvikirwa nemudzimu wacho, midziyo yavo yaitaura mudzimu waitaura pana amai venyu wakanga uine chii chaunganga uinacho? Amai wakanga uine nzvimbo ine denderedzo kumusoro nechii futi nerimwe jira reblack chete nerimwe rakanga rakati kuchena nomumwe gweblack. Saka zviri kupi zvinhu izvo? Machira iyayo akadyiwa nemudhuri useri kunge ndatsanangura wani kuti anoti wakati machira yamudhuri sangano kwenda atipise. Right, mirai muri kunzwa imimi pachitsanangurwa kuti kwamukaenda muprofita achitsanangura kuti tsvimbo idzi nemachira aya zvikudiwa kumusha kwazvo, imi muri kuti zvakadyiwa nemajuru, imi munoti kudii nazvo? Ivo varidzi akadyiwa nemudhuri useri kunge vaudzwa nami kuti kana wanamata anodyiwa atipise. Asi zvinozoda kuti muende nawo kumusha kwenyu. Zvinosamai vakazongotaura kuvana vavanzadzi dzangu mbiri kuti kumusha ndakaenda kuGuruve, asi nhau yemachira ina handina kuzoziva yakafamba sei. Asi ivo amai vaitaura kuhama dzavo kuti ndakaenda kunoisa mumvura nemuprofita indisipo hapana mwana angari. Saka vazofa nhau iri kubatwa ndomataura emuprofita wekutanga uye kuti zvinotobatwa mumusha menyu. Saka ndakanga ndatendera kuti iyo vati muprofiti zvinoonekwa ndingavachiuya vaone ndobva vashayika ndobvatorei chinzwai ndipedze. Muprofiti akati kana machira aya apararira musha menyu anoonekwa ari musha menyu nokuti haana kuzoendeswa naamai venyu. Saka imimi zvamuchaita munozogara pasi
motengaji machira motaura nanasekuru wenyu nokuti panozoda mubhadhara ndomataurira akaita muprofita. Saka muri kubvumira kuti machira anga kuenda kutsvakawo aiwa shoko iroro ndakaritambira zvirambo chivanhu chedu ndochida kupeswa matendera inzivandaranga nandichida kuti aiwa pachivanhu chedu ndozvo kana muchiziva kuti pachivanhu zvinodaro mashoko ataurwa ikudare kwanganga muri panyaya dzetsvimbo dzemazinzwa kuti inini ndichinzwa nenzwi dzangu kuti vanhu patsvimbo idzo dzekuchechi idzi hadzina zvatsanangurwa nezvazvo, asi kuti zvatsanangurwa nezvazvo zviri kuseri kwemachira netsvimbo dzemufi. Handini muzonzvese ndo zvandanzwa, handisi kuti ndini ndega ndiri munhu, vamwe vane manzwira avaita. Idzi tsvimbo dziri papapa idzi kuchena kwadzo kuri kuzonobatana nemi vacho kuti pane mwana akanobatwa futi nechii nemweya akanorova zvinhu zvaakarova zvainotooneka kuti zvabva nekwamuri. Ndokunzwa kwandaita ini. Imi munozvitambira here kuti pane zvakabva nekwamuri zvakarohwa nevanhu? Handimboziva. Handimboziva izvo handizvitambira. Handizviziva. Hatidi kumandidzana kana musingaziva hamuzivi. Saka shoko ndezvaruri kutaura. Saka imimi baba manzwa zvitaura mwana wenyu muri kuzviziva here kuti musha menyu mune tsvimbo dzoda kuenda kuchakwadzeni? Ndo dzakakonzera kuti tizofamba izvo tsvimbo nemachira acho. Saka muchaenda nadzo rini? Tinoda kuti tada kuti atitsanangure kuti zvakaparara sei nokuti isusu chechi anoenda zvinhu zvatunoenda hatizivi kuti zvakaparara sei zvinhu zvaanoita. aiwa kandi kunzwa kuti handadzivi vari kuti zvakada kunopiswa kwamicho amicho vakadaiwa hatitendere kupiswa. Ndiani wakaudza izvozvo kuti izvo zvauda nokuti vafaautaura kuti angari zvaika tida kubatsirana padambudziko renyu. Imi kana muziva kuti mune mhosva yemachira anofanira kuenda kuguruve matadza here kuchirangana nokuti muchenje kana mumvura makaparadza chiripo ndechekuti machira kana netsvimbo dziri kudiwa kuguruve kunga kutaura zvetsvimbo nemachira maira matadza here kugara pasina hanzvadzi nemhuri yenyu kuti muendese kutsvage tsvimbo yacho kungonotenga kana kumbare kana kuveza munotenga machira muendesa kuguruve. Ndokuda kutanga ndapindwa nahama kuti magara here pasi kuti muzorumbira maprofita nokuna mambo. hatina nguva yekugara navo pasi pataura kuti ronge izvozvo hatisi kumboita nguva yekuti titaure navo vanobva tichitoungana vakumbovaona. Saka tazoti kuno kwakanaka kunobatanidza kubva matitaura toita sei navo. Asi nhingi baba, imimi ndanzwa muchitaura kuti ndimi baba muripo nhasi mukutungamiriramu. Ndikuti simba ramuku pakuva nesikana ndiripi? Ndavateerere zvatinotaura isusu kwete kuti vauye nesimba ravo rokurambwa kwanenge vakaita. Ndosaka manzwa tabvunza dare tichibudisa pachena zvinhu zvabuda pachena. Tichikubvunza kuti tarisiro yenyu nyaya yamauya nayo muno munetsvimbo idzi. Yetsvimbo iyo. Tatoitaura nyaya yetsvimbo yatopera. Nekuti tsvimbo idzi dzamati dzakasarawo kwedzi ndidzo dzabuda apa tikadziona. Iyi nyaya yetsvimbo idzi dzataurwa nezvadzo dzambuya dzidzi vakanga vasana dzanga dziri pana amai venyu. Idzodzo ndidzakatiendesa iko muchakwadzikabva kuti iwewe nehanzvadzi dzako idzi vanzi hanzvadzi dzako saka ndiri kuona kuti pakurarama kwenyu muchiwirirana mumusha umu vasikana vanenge havasi kukuteerera here. Inini uyo ndiasiri kunditeerera uyo akunzoku uyo aiye mukuru wacho ndiasiri kunditeerera uyu mudiki uyu tinotaura nayo kuti tinotofambidzana nemumwe wacho gotwa rimuno tinotofambidzanaamashoko anotaura kuvana vakaipa teerera unze ndanzwa muromo wako wati iwewe pane zvaanoita handiti right kwaakabva kuvarume vavo ndizvo ka right. Ndobva ndanzwa futi rimwe shoko rataura kuti kumochari chii chakaitika. nyaya yekumochari mwana akashaya. Mwana wani? Mwana wangu. Ndobva zvaita sei? Ashaya kudaro
vakabva vanotora mwana varidzive mwana vakauya naye kumusha mukadzi nemurume tinobvisa kumukadzi nekumurume vaende vanomutora ngosvika pamusha taura kuti isisu mangwana tasvika panguva yekuti tichinoviga munyin'ina womadzimai omwana ndobva tatanga kuti tichaita here zvizizi yatitemo mapurisa utendere kuti munhu akana vanhu vamwe vachikakadzana chiti akapondwa vari kuzapondwa oke vachatsanangura polisi ndobva tatora mwana uye ndokudzokera naye kupolisi rinda takanga tachera rinda ritachera riri ndokusawira ndobva tafonera isi tiri kwamambo chwesho ndobva tafonera mambo chwesho mambo chwesho akabva aiwa moita sei ndavavhare votora mutsonzowa voisa pamusoro movaka panhungu kokugarira chirinda iroro ndobva zvaipasaizoisitanga tatoenda tatora kumapurisa tasvika kumapurisa kunepe saka ndazvinese takusendisa munhu yekupi kwaharare kuti azvisa se aonekwe kunzizo akapondwa here kana kuti haana saka kwakaita 7 days ndobva munhu yemwe akabva aenda mwana uyo aenda because kumochari yanga isisina majenereta ndobva aenda kuye baba wacho ndo vakazoenda kunese kunotora munhu uye nemapurisa abva vadzoka takuviga taviga munhu uyo taviga mwana wedu tapedza kuviga mwana wedu tikati hatifambe ichi chikonzero chinoita zvinhu zvakadai sokuti munhu kana akuviga vanhu votanga kunyanduka akapondewa here akaonekwa asina kupondewa itonzi anga ane kanzi fiva nesijaitisi ichipa meno saka ndo chirwere chakabatika ichocho chikaramba kadzoka nezuro takatori kumapurisa zvakare nemwana wedu tichienda mumapurisa tichinoona full information yekuti izvo chii chakaitika pamwana uyu takatodainzo takaenda then takanotiona zviri same zvekutanga izvozvo ava vakataura kuti mwana akapondwa vari kutotsvagwa nemapurisa vakutoendera kuzimbabwe kuti vazotaura kuti vakanga vazoona papi right tikudzoka patsvimbo idzo rikunga ndamuprofita achifamba nhaika vati tsvimbo idzi hadzisiri idzo dziri kukonzera matambudziko ane tsvimbo dziri kuguruwe imuri kugutsikana here kuti zvataura nemuprofita uyo ndizvozvo isisu hatigutsikana nekuti muprofita uyo ndiye akatotaura nyaya yetsvimbo idzodzizi kuti tsvimbo ndo dziri kukonzeresa izvi muri kunangwa imimi kuti izvo imimi munoita chinotchivo cheusiku chivakazi chigondo aturuka saka isisuka titori nehasha yekuziva kuti pamwe tsvimbo idzodzo chiri kushanda kuti kune vana vainesa ezvinezvi vanhu vamwese kana vakafamba vasikana nevakomana vanongotizo musha medu mune gondo taona kuti hamisi kugutsikana nebimbombompapukana yezvifamba ndofunga ndatoda kuti tsvimbo idzo hadzine chinavo mumusha amai pavakagara avo ndipo vabereki vavo pakaparara zvombo vechi zvemunhu vakaenda handiti ipapo zvanoti vakagara mundovi asi kuseri kwetsvimbo idzodzo mune nhau dzirimo dzokunanganangachi urowe mumusha mavazhi vanhu ava ndopakati vanhu imimi nyaya yenii ine handibhoni yakuda vanedii vanobvisa idzo tsvimbo idzo hazina chikonzero asi chikupedzai inhau yekuti mumusha mune zvakaparara zvakaenda izvozvo munopera asi mumaoko menyu mimowo zvakare mune zvamukadini zvamukabata izvondakubengeresa pezvo ndofunga munhu akatora tsvimbo idzo aenda kumutuma asi munhu aitorova chibheti ndobva asangana neizve vamwe tsvimbo dzinezvei ndobva auya nazvo amai pakaita kuti tsvimbo idzi chikwapo naitongovasvika zvakuti tsvimbo idzo asi kuseri kwavo kwaizvozvo kuti kuna zvombo zvipi izvozvo ndo zvikuvapedza zvikuvabata amai apapi pajamboni pamunyama shuwa ndopanipapi ipapo kuti zvinhu ngazviendise kupi kuguruve alright majekesa mapasanura muri kudziva zvitaura navachifamba tinofunga mwana wamuka akazobata tibheti akabatanidza netsvimbo idzo ari munhu isusu tabva kumuprofiti tasvika pamusha pagera atete vangu ava takanzi tinosecha mumba imomo pamachira yatina kuvaona asi takazoona chihuni izvo chihuni changu achiti chemaini chokuita goridhe remaini izvo chihuni ichi chakanga chakarerwa chipikiri chiri kumadziro chatwabvunza kuti ko huni makaiwana sei chihuni chamutaura chamuti chegoridhe ichi waibva kuti aiwa patakavaka makuva ndo pakasara huni iyi saka ndakanzi muprofiti ndiiveze ndiisemba ine muteuro wani saka nditoshambidzika kuti kuwapa vari kuchinja nyaya yavakambotanga kutaura sei
saka inini ndindakabata chingwa ichendo noiligara kana uya ichendo tigare musha ngatiise kunze kwemusha tozoenda naye kumuprofita usiku kuma-12 dzeusiku ndopandakaona zvibheti mumba tatenga kuzurova nejira nemunamana tichidona pasi zvibheti ndakaona 13 zvibheti ndopandakamuka usiku ndakati rega ndinotaurira nababa kuti ndozvaitika kumba kwangu anababa vakatomuka nanamukoma nevanin'ina takauya vakaona zvibhetibheti zvoti handei tinobvunzira zvinhu izvi kuti chinei chikonzero chaitika apa tiri pakati pematara pamusoro ndochete mazuva tonai. Iwewe waibata dare rokuenda kunesecha kumba uko uri pamweya kana kuti uri panyama? Aiwa takange tiise musha pakaenda kunotariswa pamwe patakanzi tiende tinotamba kumuprofita pakanzi ende munosecha mumba imomo pamachira aya anga achitana kuhwa yemudzimu saka ipapo ndo pakazoonekwa hokwe iyi hokwe wese akaibata akanzwa chiveve hoko chichiguri chakuchiguri chakuti chegoridhe Chipo yakaukadzi ndeiyo ichihuni icho tauri kuti pamakashandisa kumakuva muchiita zvemakuva ivo vaiti vakaitora pamakuva patakavaka makuva vachiisa mumba huni iyi vaine chinangwa vachiti anzi nemuprofita aida kuti azoyerese here angu ndo matsanangudzo ravainokuita dare rese vaikwirira veukama kumhanya tsvimbo iyi huni iri kutaurwa panapa vamwe vacho ndizvo here kuti amai yakabva pamakuva inyaya inogarwa pasi vamambo vashandura chimbonyararai mambo vari kuvabvunza mubvunzo wavabvunza vasati wapindurwa kune chinenge tichitevera kuona kuti pamunenge muri kutaura tichidzivirirana tinenge tichida kuti tibate chokwadi chakazara nokuti muri pachikama chenyu kama saka pa sekutaura kwavari kuita tiri kubvunza kuti pane vamwe here vari kutsigira kuti zvechokwadi ndo zvakaitika evidence inobva mamuri tabva kwatikabva ikoko pakaonekwa chihuni ichochi kachi wese akabata chihuni ichocho pamba pedu pakabva nguva iyoyo usiku ihwo vanhu vakaata varwara 3 vainge vakafa zvokuti nanhasi uyu mwana uyu munyin'ina wangu uyu akakuratidza maoko ake nemakumbo ake akabva afunguka usiku humwe chete uhwo chipi chacho dzokererai kutsanangura kuti chihuni ndechei chibate chihunicho ndechei pamusoro yamama tsananguro yangu inini ndati huni iyi vakavesa moto patiri kuda kutsvagawo mari choto chavakabatidza kusovarira vachibvira moto ndokubva huni yasara vachiti muchekuru havana kuzopedzesa vachabvuka kuzopedzesa saka vakabva yanzi ibvisei matsito yamachengete zvakanaka ndobva yasungwa netambo ndobva ndaisa pachipikira ndaona kuti kuisa panze inogona kuvhiringidzwa nemombe kana kutondonhera pasi mugomba macho vakaita izvozvo vakakuvezesai chechipi sangano redu renyenyedzi nomwe varipo here muno varipo vese panangaida kuchiona ichi muridzi wedareri ndoupi chayakapa mazuva mayava kuita izvi ndoupi pakuwana tsanangurai chizvo chibatsirei pamusoro ichangamiri nemakurukota tsananguro zhinji dzinogona kuwanika kana chinhu chaitwa asi huni idzi dzakatondotemwa hameno kumapurazi
tichida kuita muteuro iro gore rino iri vakatondotema mukomana uyu akagarapo uyu naishu mwana wacho ndobva tauya pamba pauchida kuita muteuro ndobva pashaipa vamwe vanhu vaidiwa pamuteuro ndobva panzi nemwe yachinichengeterai huni imwe chete tozodzoka vari kudiwa varipo kuti tivake muteuro pamba pavo kana huni ikatendera muno michitobatwa ndifunga kuti vanhu vangabatwa nechivese zviri kutaurwa nokuti haitomborina kunamandwa asi irudzi rwehuni dzaidiwa dzikaonekwa kuti dzinogona kuzoshayikwa nokuti idzedzo dzakawanikwa vanhu vatotamburira rudzi rwemuti wakanga uchidiwa mupemberi saka muteuro wakaenda kubata pana mayava takasvika pamba pavapandwe negomba ravakachera vachitsvaga zvichero ndobva vavabatirwa tsananguro vauya kumasowe ndikuona muchitsvaga zvicherwa asi pamba penyu panoda muteuro musati maita zvose zvamuri kuita nokuti kune dzimwe tsananguro dzinobata musha dzinoda kugadziriswa pandakapinda mumusha mava kuzi kare vakomana vamwe vari kutotaura ipapa vakatoenda ndakatovaitirawo miteuro ipapo hatina kuuya usiku tikabvapo usiku takatoita muteuro pamba pavo nevamwe vana nehanzvadzi dzavo dzimwe tikatodziitira muteuro nasabhuku wacho akatoya tikatomuitira muteuro ipapo hatina kuita chamuhande muhandi asi zviri kuita sokuti pamwe zvakaitwa vanhu vakavanda usiku kana kumakuva kururo ndikutoshamisikawo kana zvakaprofitwa unomuprofita hatichazivi muprofita anogona kuona maonero akaita asi ini ndataura nevakatondotsvaga huni dzacho nenguva hakuzi kare ukataura huni haisi yakare yachina iri kunzi ndiyo yegoridhe yakanzi pani iyo tsvimbo iri kufuridzira yakanongedzera vanhu yakafuridzira kudai inobva yakonzeresa rufu mumhuri medu isusu ende uyezve kwese kwatafamba isusu tafamba kwakati wandei ava vatete vedu vakuru ava ndivo vari kunzi ndivo vane zvinhu zviri pamba pedu pamurefu zviri kukonzeresa kufa kwevanhu vese saka zvinhu izvo zvinofanira kubatwa ende uyezve machira aya kuparara kwawo haana kuparara vari kutonzi vane mamwe mapisi emachira ewaya ndivo vari kuashandisa kuita chiprofita chavo kwese kwati kufamba kwese vari kunzi machira aya vanavo ivo pamwe vakatosonorera pamachira magemenzi avanotoshandisa ivo vachisonorera machira api machira aya saka ivo vatete vedu vakura ndo vari kunzi ndo vane zvinhu zvinofanira kubviswa pamba pavo kune maprofita ese kuti kana kwachifamba kwacho kwatikaenda vakati tete venyu vakuru ndivo vatiri kuda pano nevanovativera vacho ndivo vakafuridzira mhepo mwana wangu ini akashaya nini pakauya kumba kwake pakauya kumba kwatete vakamufuridzira mhepo mwana we akabva anonofira kumba kwangu aifanira kufira murodhi saka uri kupupura kuti chifamba muprofita akataura kuti pamusoro pechihunichi pechihunichi ndikupupura izvozvo pamusoro pechihunichi ndo zvavakafamba kuti ini ndiripo varume ava daya ravo ndaida kundichekese asi sevanhu vakanga vane hasha mupazo zvakanaka vaigona kuda sei kutemana nhau igere andingatsanangura panhau tsvimbo idzo hadzisi dzatakandakanangana nadzo dzanga dziri tsvimbo dzakasanganika dzine asi ndobva ndakatsaona chiti kuseri kwetsvimbo idzodzo mukunongedzana izvinochenesa nayo muna kudini kubatirana vamudini pamuri kuita unokuzavi andaiwani ningi kuti chakati ningi asi chihebhuru chinofamba nemafambiri idzo tsvimbo idzo hadzina nyaya kana yehuni asi tsvimbo ipi yomusha iyeye yedzimbo rekupi rekugume inovapedza ichivakuvadza ichivauraya ndochiriwo asi ndinezokutauza kuti zvakadai vanhu votemashaaaaa asi huni iyo chinamo chene chivakigo chemuteuro asi pamhepo yemufi ndiyo mhepo yaipane pane munhu ari kuishandisa mhepoyomusha orit ndazvinzwa usati wagara pasi muprofita iye zvino mweya wako uri kuti chii patsvimbo idzi dziri pano tsvimbo idzo hazina chinyangwa hazina chinyangwa nechi ndozvokuparadza musha asi zvikuparadza musha ndo dzakatsakatika asi dzokuti amaya pavagere ndo paichi kana kuti pagadziriswe ipapo ndipo vabereki vavo pane vakaparadza chi mashira netsvimbo zverafi zvisakakunga moto orit muprofita
pane tsvimbo yabatwa iyi ichokwadi here kuti vakabata vakafa vakunzwa zviveve vakanga ine chayakakonzeresa mukati memhuri iyi. Ndofunga ipapo chakabire vanhu zvakanaka. Panhau yetsvimbo iyo mufi arikutaura akabata vabi pamagineti pachimbo dzimbi dzemunabata dzimbi idzo achida kuedza kuti hama dzangu izondibatsirai mumusha mune zvinetswa aiti munhu akati mune chii zvinetswa zvinetswa uyu mweya womufi wamuri vabi pachimbo idzo aida kuvaonesa kuti chi mufi aita minana saka vanhu vakarwara zvotokwadi aripano munikiri mudumbu aripano munikiri mudumbu nemaoko iri pamudumbu ifuka kana vabvonzo vanotupurira vachikoti vakanovatona vafachi mundavaa ndezvemufi minana uchi wemufi asi kuseko chimbo idzodzo mumusha mavo hamuda kuchera zvakanaka semhuri semusha. Alright, zvamataura ndazvinzwa. Ndanzwa kufambiwa nevaprofita vese vakaita zvavakaita handiti. Akatenga Zamoni ndiani? Family yekwamurefu. Chamuri kuda imimi sefamily yekwamurefu kuti chiitwe chii? Mira mumwe chete anotaura musi mukataura pamwe chete handizonzwa totanga baba pamusoro changamini inini chandinoda kuti tiitwe ndechekuti tiwirirane tuenzanisu uyezve tigare tiri vanhu takasununguka tese chinoitika chese mumwe nemumwe wochiziva kuti pakuda kuita zvakati zvinojekeswa zomira zvakanaka nokuti mumusha menyu mune matare yandinoda kuti apuruka. Saka atingave tinoswera tiri kuti tipedze izvo zvinoti ndikatarisa ndikuona vanhu vakawanda vane nhamo nematambudziko zvokuda kuzvivanini. Asi imimi pachenyu makayera here pamberi pamasi? Takayera. Hamuna chii? Handina chinhu baba. Hamuzobatwawo here panhau dzatiri kutaura? Handina chinhu ndomapindirana. Nokuti chatinotaurira kudai kana tiri mukutaurirana mukuwirirana nepatinozenge takuti zvinhu zvabatiwa tinenge takuita multiply by 2 kuti munhu uyu ataure chokwadi. Asi mukataura chokwadi chenyu semusamariya wamakapfeka uyu zvinhu zvinofamba zvakanaka. Ari muri kwanzwa manje? Saka pane zvinhu zvenyu izvi zvataurwa izvi nenhau dare kuguruve paripo pamwe futi kune shasha iripo inokwanisa kugadzira dare renyu. Handi muri kunzwa izvi? Ndinokwanisa kuzoripa munhu wekuti aende panochenjwa padare renyu. Vachida kuti ndipindure pavanga vachiti uyo anoti handati hatizivise anzva dzangu tinopesana handiti vanogara kuti vaprofiti vanogona kutongondimburira vari kubva musangano kusvika nepamba kupfuura zvavo vachinamata vachienda. Uyo mukomana wayanga achitaura kuti zvemuchatoda kudzekeserwa ivo vanochimboita wani muteuro inga handivateere mashure handibvunze munhu zvemuteuro zvinongoitwa. Aiwa, imimi penyu mataura kuti makayera zvakakwana zvakadaro. Asi taona kuti dambudziko riripo muchabetserwa. Tinotenda. Saka imimi dambudziko renyu muchabetserwa. Nemi mauya muchabetserwa. Vagadzi vamurefu